izvozvi vezera rangu vese vane vana vatokura. Ini ndamboedza kushingirira newe. Kone uchingopomera inini kwaiwe handiwe unoongororwa. Usandipe kutaura zvinokurwadza. Ndokuda mudiwa wangu wakandikoshera amai vemwana wangu. Haiwa tibvire apo, kana uchindida unodi kundiroora wosiya mukadzi wako. Ndozvigadzirisa. Ndokuda mudiwa wangu. Wazvionaka kuti ndokuda kudarika mukadzi ari kumba. Ndazviona mudiwa wangu. Nai my sister, unosvika kupi uchinyebera baba ava kuti mimba ndeyavo? Iwe ndisiye mind your own ukososha. Hello, ndingataurewo nababa vemwana wangu here? Handivazive mafona, wrong number. Ko makabatira ifoni yangu? Mukadzi wangu ndofunga wakanzwa wega munhu wakadaira nezuro. Ane nhumbu yangu saka ndafunga kumuita mukadzi wepiri. Handiti makatoronga mhuri kare musina kundiudza. Muroora tauya naye. Nemagumbeze. Muroora tauya naye. Mai Mashu, uyu ndiye mukadzi wandakaroora ane nhumbu yangu mogarisana. Ko amudaire here ingawani ndakambotaura nemi pafoni wani mukati wrong number. Nyaimi mukubikeiko chiri kunhuhwa kudaro? Ko madii kungobika mega zvamuri kudai mimi naye atumbwe? Amai guru ndati ndikumbire ruregerero on behalf of my young sister. Zvina mhosva mainini. Sunungukai kutaura neni ndiri munhu ari bho. Kana sister yangu akanganisa ndomudzora. Wanzwa here wene kuti Petrose akadzoka? Watanga? Chiko newe naye? Kokungonyarara wakuzondibhowa. Gulezi manyama madii. Taura nyaya yako, handina nguva newe. Kokusandiudza kuti ndaane mwana. Waunoda here ibvapo iwe? Naye muninina wangu wakandituka ako. Ndakuudza zvaPetrosi. Vakoma nyaya dzenyu idzi. Manje akauya kumba nezuro ari kutotaura zvemwana. Mai Mashu, ipaiwo murume uyu mvura yekunwa andibatsira kugadzira vhiri remota. Ko wakadzoka rini kubva Joza naye? Handiti ndakakuudza kuti ndinodzoka here for mwana wedu? Miskwasha, wakaenda ukasiya ndichichema ndisina kana plan 1. Wangu remember ndaisava neplan. Ndikakutimira 9 months. Haiwawo, wangu dai watobuda nemwana ndamuona zvangu. Mufana wangu nonge doro mukreti kakungonotenga. Unotenga chiiko iwe uri kuchengeterwa mwana neumwe murume? Usanditambire iwe! Ini ndiri kuda mwana wako. Munina wako ngaasare nemereji yake. Mwana wangu ndomuda. Miswa iwe unomuisepi mwana? Nebasa rako rechigevha iroro? Anonogara namai vangu. Vanhu vari kufambisa nyaya yekuti mwana uya asiwe murume wenyu. Munga wachiswa nebhishu rakauya nemwana wechikomba. Vanhu vari kutaura kuti mwana asi wenyu wani. Heya! Saka ukunditi andizvarise here inini? Apo ndione dambudziko. Sorry kana ndakutadzirai. Baba, maresults enyu ari kuti mune low sperm count. Andifunge maresults iwayo ndeyeshuwa nekuti ndine mwana chiremba. I would advise muite DNA test kuti tiwane chokwadi. Asi ndakapomera mukadzi wangu mhosva yaasina. Apo ndanzi ndine dambudziko kuti DNA ingatodiwa here. Dr. vai vandisaiza vanonyeba, handizvibvume. Ukufungeiko naye mudiwa? Ko nhasi auna kumbobata mwana kwakanaka? Imbogara kure uko. There is no smoke without fire. Nei vanhu vari kuti mwana asi wangu. Ko ndeipiko iyi? Handiti makati mwana asi wenyu, so ndakuenda kumba kwedu. Aiwa kani mukadzi wangu, stress dzekubasa, usaenda. Yesi kani bhururu, wakasipakwa that day nevhiri ndave stuck pachedu my brother. Ko maika cheche varipo here ndokumbirawo kuvaona. Mukwasha mauya nemaodha emukadzi wenyu. Aiwa ndauya kuzoona imi maika cheche. Ko munozivana enyu? Takadzidza tese. Mukwasha mauya nemaodha emukadzi wenyu. Pindai mumba mungagumira panze here. Uri kumbodei kuda mari here ndikupe uende zvachose? Ndiri kuda mwana wangu. Wega aonewo kuti wave mukadzi wemunhu here. Matumwa kuti mundimirire here. Apo wasiya mwana namai guru uchinofada yako. Ko amuna kundiudza wani nezvenyaya iyi? Ko wari wana kupi bepa irori? Saka mwana ndewani uyu? Ndafunga timboenda kuma DNA test nekuti ndine zvandakaudzwa nachiremba. Hede miedzo inouya iri mukapu. Ini ndinonwa manje, makajaidzwa baba. Imi mafunga kubhadhara vanhu veDNA kuti murambe mwana. Manje DNA ndiyo iri kuitwa kana usingade buda mumba mangu zvachose.
Aiwa murume wangu zvachose. Handindisi kuramba. Asi ndocha zvematesti ekunyebaya. Mukai tiende kuchipatara. Ngatimhanyei kuchipatara. Araisei mukomana? Aiwa zvese bho kungori ka mild fever. Tokwanisa kubva tangoita ma-DNA ka. Ndiregererewo mukadzi wangu, ndakakutadzira. Saka muchaita sei apo ini ndanga ndatove nebhondi nemwana uyu? Are you okay mukadzi wangu? Ndofunga pane chandadya charambana neni. Maiguru, nyaya iyi maiziva kaye kuti mwana asi wangu? Azvinzwaro. Bhururu uri pano. Asi mimi you look stressed mukoma kuchi. Zvakangooma kuchengeteswa mwana asiri wapo. Ndaitoshungurudza mukadzi wangu. Kwandiri kwaipa baba murume wanga akuziva chokwadi. Better. Muri kuita ipapo? Zvamauya zvanaka. Mai kacheche vaudze kuti ndini baba vemwana. Nguva yese iyi wainditamba hako mufana. Ingawa ndaiuya pedyo kuti ndikuudzei wani mudhara. Ibvai maenda mese izvozvo handidi kukuonai futi. Naiwe munogarika seiko mumba mune crossfire kudai? Unofunga kuti kumasabhabha here kwababa wainyebera mimi? Shaina ndiitirwe musindo ndokupinza muforo. It's not just an upset stomach. My results are kuti you are pregnant. Yoiwoti. Mwari vanoita zvinhu nenguva yavo.